Sinokushingamidza kuti akachangamira mazuva nhasi 23 Gulibhuru 2022. Chimbo changu kuti vazhinji tinoziva mitemo inofanira kuteedzwa tiri mukati medare. Tinokoshesa zvizhinji chivanhu chedu zvinokudza kuti vana baba tinobvisa ngowana tipute tiri mukati medare. Kutaura kwedu ndidzodzere $400 US wakanditengesera stand ndikabhadhara. Hama dzako dzakaramba kuti hazvatengeswe. Chingomirawo sangapedza takunza muzwa pamusongo kuya wakadhaka negona kubatsiridzira kuti vamwe vamenwa vazive zvine mutongo. Saka mabvunzo kwese kogona mari kunyara zvinanodze. Munhu akatozhiva mari yake pandanyaya atisemika simuka baba simudzai ruoko rwerudyi ndichateedzera zvandichataura muda rino ramambo madziva. Ndichataura chokwadi panyaya yandauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi mouchira ndokuti mari simuka simudza ruoko rwerudyi ndichateedzera zvandichataura muda rino ramambo madziva. Muda rino ramambo madziva ndichataura chokwadi panhau yandauya nayo. Mwari ngavandikomborere. Gara pasi woumbera. Rachamwa panda nyaya yako dare rinzwi rigone kukubatsira. Inini ndakangoti murume ane nzvimbo yanayo yaitengesa. Ndokumbirawo nikwidze izvi zvishoma. Ndakangoti murume ane nzvimbo yanayo yaitengesa. Ndo ndasvika kwaari ndo ndataura naye ndobva tazvishawo nzvimbo iripo ndaiona. Ndo ndamuti andivasabu anzai vasabu vaane nazvo secret yangu iyi ndobva aligara mukato kwangu ndo ndamurengera mari 400. Ndobva ndamuti andivasabu ndataenda kwasabu sabu ndobva ata komiti yangu aipaenda kunhamo muzocho ndo vatadzoka sabu kwani tadzoka ikoko ndobva tamirira ichi komiti yauzi izodzoka zvakasenda ikoko. Tasvika ikoko hama dzaka dzakabva dzaramba saka kutaura nyaya yacho zvanzi azviite pamakataura ndozvokupenga azviite papatengeswa vanhu vacho. Saka pakati ashamwari zvina ndikwanisa kubatsira kudzokera zveni magoni kudzokera patakaita. Ndo ndamutano ndiona mudhara akazvaitika ichinzorerako chi mari yangu ndokupuwa mazuva ndakatomba muti ndipeka mari yangu ndobva ataya ndisina mari ndasara $100 ndikati aiwa ndingatambira $100 kama mari yandikaupa iyoyo kwaishandisei. Ndobva ndamuti asaenda kundomutsvaka mari yangu ndipe mari yangu zvanzi aura ndikutsvaka. Ndaenda kumba ndikagara ndaverengedza ndobva ndazomudzokera zvanzi aiwa ngomira ndine munhu andataura naye akaenda kumozambika ndotengesa nzvimbo ipi ndikuzorera mari yangu. Ndobva ndadzokera zvamukumba ndobva ndagara ndopana ndiko mudhara mukundiko nyaya yangu ndobva ndaenda kushamwa ndombotora mwana ndokushama ndobva ndazodzoka
Ndasvika ndamudhara ndaenda nomukoma wangu anzi patakashamba. Ndovasvika zvikanzi mwana wangu ari kuuya nhasi izvo zvine mari nekuitofika. Ndakasvika ndirumba kwake haana kuuya. Ndobva ndati ndara indakudzokera. Zvanzi nomukoma wangu saka mari inoda kubhadhara mari rini. Zvikanzi isusu unondi August tobhadhara kupera kwaSeptember. Ndanda kushamba ndanda kupera kwaSeptember. Ndasvika ndamudhara ndakutora mari yangu. Zvanzi inini pakazoitika nhamo yomwana womukoma wangu ndakabatsira ndakaita kuti ndikapurovhaidha zvese. Saka inini handisina mari ndakachengeta. Ndikati koimi makadi kuzoya kumba kuzopa excuse kuti inini handisokwanisa sei. Ndakauya ndamudzi takataurira tizisara haana kuuya. Kupa ndakaona kuti izvo zvichada ndega handinogona kubatikana kana kukwazisa nemunhu kuti andiende kwaSouth kuti mugadzwa sei. Anopa ndakaenda kumakuru maSouth. Vata nyaya taidzo taigasa bata tikwanise zviyati kunyorera tsamba iri kuenda mberi. Mune tsamba yakabva kwaSabhuku? Ikabva kuwati. Alright. Igore ripi rakaitika izvi? Igore rino muna February. Ndo pamakampa mari. Anguti mari? Zviri kutaura mapenyu mazvinzwa here? Chokwadi. Imbotaura iwo muri kuti tiine mari yake. Inini kuti mari yake kana kuti izvezvi yaveziti wane mukana kuti mari iyo ndimupeka. Ndinogona kuti payment plan yacho ndogona kumupa. Asi mamusi kudai kumupa bhozi mari mukati munogona kuti funge zvataura mwoyo. Aiwa mari yake ndoyandilwa mudzorera bhozi. Samani mukati ndaramba izvi rokuti ndinogona. Awa tikaitika kuhama dzangu inini dzarambo dzikanditiwo teki. Saka ndobva ndatoona kuti ndokunga kana chipi zuva racho pandikaona ipaipaipa dzikatokumbira kwangu ndisingadzine kuti ava ndovandaiona vatambe wokuti mukati enderai mberi mari yanga ndikatobata iri pahomweka iyo ndiyandinge ndakushandisa uyu mukomana akafa mwana mukoma wangu city tainge takutoita macontribution mari dzacho hapana munhu angasina musha ini ndikakwanisa kuti yandinayo mari iyi ini ndandaropurumisa September vacho ndiwo mwedzi wacho wanga ndatopurumisana naye ndokuuyi ndobvafa muneiko kumba tinogona kukombaniseta mari yemurume ya pari zvino inika ndine project yandoita nguruve kana nguruve dzacho dzakatosponzwa nemadzimai hadzisi dzangu ini saka hamuna chamuinacho mumukutaura kuti hamuna chamuinacho ivi nekuti uya zvese zvamukutaura zvekutendera mukutenda kure uyo ari kutaura kuti as from February handindizvo chindidzoserai mari yangu mari yaoti ipapa payment branding madzimai ndikawabata pamari yandinogona iwo mufutumai iwo uda payment plan paakabhadhara kaita mapart payments here kana ndakakupa 400 ka1 koze payment plan uri kuzvitsvaga kupi kana kuti uri kuzviwana kupi haana ukupa mari ka1 here akandipa nokuti saka wakutanga kutsvaga payment plan kuti zvidii tingesingamudzorero here naye china inawe kuti mawanire acho andinoita kana mari iyoyo ndikakwanisa kuti apa ndawana iyo ndoyanayo. Alright, payment plan yako uri kuti unomudzosera sei? Payment plan yacho uri kuti unomudzosera sei? Chitaura dari zvinhu. Ini ndikona kumupa 200. Rini? Kana zviri kuti monthly ndiyo ini. Monthly urazuva. Pakudwa date. Monthly ndikangokuna 23. Taura zuva racho musi wakati. Ndinomupa 200 yacho. Ndinomupa 200 ndoyanayo kurukula. Unzi taura zuva mfutumana. Mantendi taura zviri musi wakati mantendi mukwafunza mantendi yawanosvika musi wa 16 ndo mantendi musi 14 na 23 right ndingangoti nini mari ndinogona kuiwana 29 umwedzi umwe mari 200 yasara yacho yasara yacho ndochiti pakati pacho papandoita se ndogona kuma 15 of 13 15 November
Aiwa. Chikuti taura kati kunora. Tikaseka tonyara. Ndafuna tonzwa zvekutaura baba. Iyo 200 ndogona kuwana within weekend inenge iripo. Alright, tanzwisisa wati pa 29 unompa 200 andindizvo. Imwe 200 yasara unompa sei uri kuti unompa rini? Ndozvekuda kunzwa panapa vanyori vachinyora. Kuma 15 November. Ndozvauri kutaura. Ndinoda kubvunza. Iwe une masvondo mangani uchichaya mari yedai? Ndati une masvondo mangani uchichaya mari yedare? Une masvondo mangani uchichaya mari yedare? Ndopane mubvunzo. Ndekechingani uchiuya kudare uchitaura kuti handina mari? Kake chipiri handitika kutaura kuti kwapera mwedzi handindizvo, nekuti we sit once in a fortnight handindizvo. Saka kwapera mwedzi uchishaya mbudzi yedare asi kuti 400 ndichapa uyu within 1 month nekuti nhasi 23 kusvika next week next month 15 ndendamupa 400 zviri possible here izvo? Handisi kutaura zvedare, ndatiwo kana wapedza mwedzi uchishaya mari yedare 400 ngeyauchawana here in 3 weeks time, nekuti kusvika pa 15 dzinenge dzava 3 weeks. Ipapo ndani ndichitaura ndichifika kuti dai mamuziva kuti guru kwandikaenda kwachoka chingomira imi baba ndirombo kubvunzai mari imbonyarara ndare unotaura wapiwa nguva. Imi baba zvakatora nguva yakadii kuti mubhadhare baba ava nekuti hama dzavo dzirambi kuti sitendi haitengeswe? Azvinambotora nguva. Zvakatora nguva yakadii? Kandambobvunza nguva time frame. Zvakatora 2 weeks here, zvakatora 2 days here, zvakatora 1 day here. Zvakatora nguva yakadii? Wadike wakaramba mazana. Nekuti muri kutaura kuti ndakaenda ndikabhadhara munhu mari. Ndabhadhara munhu mari ndo ndati hanje kwasapo. Zvero ndikabhadhara ndikaenda kwasapo. Anga afanga nokumadziso pamufuma mini kwawana makazi kwanzi komiti yanga iyi. Patakadzoka patakadzoka padaenda kwa after kwasapo. Amaza kandi kusikonora. Pa 1 week time. Saka mari yesanga toispenda. Akazobusa ati brazil ndikanyina nditumbira ati ndakupakafana ndidiyo mari yakasvika sei ndida mari yangu yakakwana mambira ndikangokuita izvi ndikutire mari handibrazil. Kuona sekuti makaita mistake ipapo. Mistake inowani mazoza ndikutaura kuona sekuti makaita sei mistake makaita mistake nekuti zvamuri izvozvo tisingokutarisai mutarisa murume uyu ara handimapanzisisa tikanyatsokuisai apa so tongozviisawo kana pasocial media kuti murume uyu akapa murume uyu 400 and right now akuti taakuita ma-reverse deals. Mombono makomenti anisa vanhu papo. Madhiri amakaita nababa ava pane zvamuri ndikuona sekuti anga asingaiti. Izvi tiri kuzvitaura hatisi kuti ndavasakupei mari yenyu, asi tiri kuzvitaura kuitira kuti mangwana musazodzokorora. Apa vakatinga vatoti ndine $100 ndobva mati ano chimbomirai in 1 week time $300 yanga yatojiwa kwangwa sara 100 mobva mati ano 100 iyo chimbogara nayo ndoida yakakwana in 1 week time 300 gone. Mungona patikuedza kutaura tikakutarisa iso manzozo wataura hanzi handina chandinazvo nguruve dziri kumba ndedzaadzimai ko 400 waida kuitisei rega kutenderera 400 waitengesera munda waida kuitisei
aiwa yaida kutenga mushini wekuchengesa mugodi ndobva ndapachi unoita basa rekuchera mugodi. aiwa ndaida chipampam ndati unochera mugodi here waida pampam. aiwa pampam ndaindira pati panyaya yeuzvaa saka mamaini yaanayo. Alright, chimwe chinhu ndatoda kudzidzisa mufutumari. Ibvunzerani nguwe ramuinaro ramuri kurima ramakutengesa. Munda wanditorima ndewenu. Makaubhadhara mari? Munda wewe ndikaitika mukoma wangu inini akafa akaputikirwa nematengi oil. Inini baba ndobva vanditini pamba panogara inini izvozvo ndobva ndanzi iwe chenda kugara ipapo angasina vana vakange akabata paupenyu hwake. Ini ndobva ndanzi chigara pamunde. Saka ndopamanoda kutengesa inawe ngoti zvandotaura muzinzwe ndati saka ndopamakuda kutengesa here panipakwa inawe kuti munhu atadza ndati panipakwa papa makapiwa mahara ndopamakuda kutengesa here kutadza ndosaka zvawaipano asi chitadza kuda ivhu rinotengeswa ivhu rinotengeswa aiwa haritengeswi saka mamazowana kuti zvokuzotengesa ivi ini somuzukuru uyu muropa akava munhu inini maizviziva inini kuti zvakakuita izvozvo rozi uyu akataura achito tisati tapanana mari nganisherere kuna sabudio ndobva mupiko chiri chinhu makamukudira ati ande kuna sabudio tikaenda kwasabu makamuti sabu haaneni zvekutiita secret ndizvo asi kureva kuti imi munotozviziva kuti ivhu iri haritengeswe dai ndakaenda kuna sabu mungadai musina kuzopanana mariwo saka imi makabvumarama mukati muna sabu kwete maiziva kuti madhiri haazomudi saka makatomudira mari uyu muchiziva zviri pamwe makamatoronga nehama dzenyu kuti kana muchinge ndamutorera mari imi mozova todya mari pana izvozvo neyo hama dzacho handisi kutowirira nadzo hatisitakudzane izvezvi ndo chinhu chiripo ndaivakutuma zvikurwa inini muchitaura inini kuti makatengeserana namuropa nditi ndakati mamutaurira inini ataura iye zvekuti ati tiende kwasabu vati aiva isecret yedu todaiti makutengesera uyu sabu vaasuzviziva makatumisa mubhuredi rani aizogara achinza ari mubhuredi rani pamasecret edu aiwa inini ndikatosea aiwa oda kutimure zvazviri kutibvunzai ndatini akazogara mubhuredi rani ndikaenda naye kwasabu mufutumari wakazoenda nemunhu kwasabu kutiza kuti watodya mari wasara $100 chakazokupa kuti uende nemunhu kwasabu kwanga uchiziva kuti wadya chi mari watodya $300 pasara 100. saka wanza tiri kutaura kuti wanza mutonga achitaura kuti no maonero atiri kuita nesituation iripo zvinhu izvo wakazviita deliberately uchinyatsoziva kuti zvandiri kuita zviri wrong but inini ndikuda chete kuti ndiite zvandikuda kuita
Saka tikakutarisa so takutoona koni mari wechichembere so akura akakonaiva mukomana uyu bhadhara mari apedza kubhadhara mari wobvoenda naye kuna sabhuku nyatsoziva kuti hakuna sabhuku hakuna chinobuda waitozviziva. Saka wakaramba kuti muende pakutanga nekuti yanga tande kuna sabhuku iwo ukati kwete secret pawanga wakuziva kuti washandisa mari ndopa wakati hande kuna sabhuku uri kuona chisoti chawakaita nekuti dai zvinhu zvako zvanga zvine transparent mupa akati hande kuna sabhuku waingosimuka mudherendere aiwa hande tinoita madiredi kunani uyu paanga achazoburitsa chikwama sabhuku webva wamudza kuti nendaitengesa mufutuma sotsire chidhara sotsira kura chena musoro izvi hatizvitarisiri kwanina soro jena seni handizozvo wandinzwisisa izvi tozvitarisa panapa dai tichitotonga kuti uyu mufana uyu muropa ndiye akatsotsa imimi chii 400 but zvaita vice versa manje mudhara ndiye atsotsa mufana chii 400 rega ndinombokubvunza zviviri zvitatu zvangu wakatengesa une chinamba chotenga pampamo wakatengere pampamo yacho hauna kupindura mubvunzo ndati wakatengere pampamo yakazotengwa uyakunishandisa kumainji inini zvandikazasara no$100 ndobva wasvikoyo pindura mubvunzo ndati wakatengere pampamo yakatengwa ndiani muridzi wayo iwo kufunga wako nekuchenjera kwawakaita kunganopa munhu 300 kuti arove nayo shamwari yako yototora mudziyo we300 nekungwara kwawakaita kugona kujuta mufano wechidiki zvingadaro allright pakasara 100 yasara kuroti yange yatora huku ine ronda kai wanga wakuiziva kuti imari ine mhosva because zvawanga watengesa hazvipo background handizvozvo iripi 100 yacho ndipi airamba ndobva waita sei uri kubaona pane nyaya iyo uchitoziva kuti apaita matautau zvandandatengesa hapana chandatengesa ndatengesa mhepo woenda manje mberi kunoshandisa 100 iyoyo dzanga dzinyatsokakata mushemushe ndinokubvunza haiwa inawe kuti inini ndikangokundika pakuita sei pakuti atambira $100 akaitora 300 ngaikona ndakuti ndamudzorera kosi pakati ndinodzorera mari yangu ndaitenge ndikatomudzorera mari ona kamfutumari 100 yapo kai waunoti madhira aflopa aramba handizvozvo dai zvichitaura kuti ndiri kufaitira kututsira pa100 ipi iyoyo handizvozvo but iwo uri kuenda fumachidonoskwanda again wairamba inini vakaramba vachitichiga wakati ndiri kuda yese ikakwana 400 abonamisisina kaanditai nokuti ndadati wotora 100 asi majiro apo mara anoshamisa 300 ukaidya musvondo 1 baba siniweroka wona mfutumari mushini kana wakatengwa ndinoziva kuti panokuda marisitsi unawo here marisitsi emushini wacho haana kundipa mazvitsitsi uri kupaona matafuta pane paakasiya akunyorera here kuti aenda nemari yako haane nokoti oi paandikawana mari pachoka anenge achindiunzirowo chiwanachi mari yekuita yekushandisawo pamu anonzaniko munhu wauti ane zvake wesi chati akuda kuita kungoendotora mushini wacho hamuite kambani kana zvinhu zvekuba anonzani munhu iye titeere mushini iwo anonzi john Ndoda ni john
anoshandisa zita remumuslim. Handiri kuona zvatuda wazviona here zvakuda nemauda kutsika wakapa munhu mushiki munhu wasingaziye zita rake. Alright, kofoni namba dzake dzotudi anditi wapa uri mudhara tsotsi iwewe wazozvanotaura uri mudhara tsotsi ndinokuona zvakuita sewokufunga seke neponenge uchifunga utsotsi ukadai somufutumani hazvitiitire zvikanaka tinopedzisa tazochembera vafanira vanosvika pavani kunzoti hatichamuyarai vakuti ipapapa hukama wandaona ndo avo pautatirika ndikupotera kuna changamiri asi nyaya chayanga iripo ndeyekuti taifanira zvokutonga watombobva mujeri because pane criminal hospital umpavha chaiwo wakanyatsocheka cheka shobira muzukuru ndiye waunobira angarinesi pamadziva baba aitondirapa right waita zvakanaka shamani nyaya iri wati musi wa29 handizvozvo ngatisvike musi wa31 musi wa1 ingowaunza 200 yekutanga zvanzwikwa ka musi wa20 unzai mu 200 zvanzwika ka toziva kuti tapedza nemukomana upi iri kuuya nekwandiri ndindatombowayo zvikasafamba saizvokuya angaita akudza usawira hwenyu ini handisi kuzokudza usawira hwenyu ndiri kunokuripota kumapurisa kuti uri mbavha handiti ngapadari mari musi wa1 nemusi wa20 komapedza musi wa1 nemusi wa20 opapedza mari mukomana kudara kuiroka dzakwaka wandinzwisisa misi yehuku yachangamiri misi yehuku wazvinzwa ndaiisa imwe chete ipapa ndopanichatanga kubata utsotsi hwako ipapa huku iye isina kuita sei isina kuda ma ndopandiri kuda ipapa